azvipere mushe mune Zimbabwe zvoitwa negovernment pamacivil servants aiwa osovhura hombe aiwa otaura mashoko ekuti nyange uriwo mucivil servant ka aiwa unotongopererwa wakabata shaya zvako saka penda mashoko abuda achitaugwa aiwa negovernment yaED Mnangagwa aiwa ndokuti bva subscribe like kuti on the bell icon ndotaura yotaura mashoko kuti civil servants are not eligible for food aid. Minister says civil servants are ineligible for drought relief food aid because their salaries are sufficient to purchase food, according to the Minister of Public Service, Labour and Social Welfare, July Moyo. Moyo claims government employees earn more than their private sector counterparts, except for those working in non-governmental organizations, NGOs. He stated that civil servants receive a minimum wage of $350 plus a local currency allowance. Mashoko ariyo aitaugwa panapa zvinzi aiwa macivil servants aiwa haasi kukwanisa kuwana a drought relief food aid nokuda kwokuti aiwa mari yavari kutambira hanzi iri sufficient ave nokuti vari kuzviona kupi nokuti muri weZimbabwe tichitarisa zviri paground takaona kuti aiwa maprevious months taona kuti macivil servants akatanga kubhadharwa nemazig asi tawanza macivil servants achema chiti aiwa mazig aiwa tichida kumaconverter anogona kusava sufficient kuti agokwanisa kuvararamisa asi tokuona kuti panapa maminista ari kuita achiti aiwa macivil servants aiwa mari yavari kuhora iri sufficient saka amene kuti mafood aid aya achapuwa vanani kana macivil servants acho achinzi haapiwe food aid. Chipotudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pezviitiko izvi pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu usangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.